Ndinonzi Paul Chifire kubva kumasvingo mubhukuro kwa Chifire kubhikita. Ndinonzi pane rangu rebasa vanonditi the hard maker hado. Ndakatanga music mu 1989 asi ndakatora nguva huru ndichitadza kurekodha nezvimingambinyi zvakawanda ndichitenda vana vangu nokuti vadiki kubhendi iro riri asi vakazonditsigira kusvikira nhasi nomusi wa2 September ndazopinzwawo mustudio yandasina kumbopinda ndichitsigirwa nevakomana vendinavo vandinoimba kuti vakashinga kunge inini nokuti music shuwa zvinoda kushinga nomwoyo murefu. Saka ndinoda kutenda chokutanga mwana wangu vakanditsigira kwozoti vakomana ivava vakanditsigira. Kufamba kwataita taisangana nezvimwe zvikwata zvikuru zvakaita vana Hosiah Chipanga tisangana kuzaka jerera. Sometime akambotora munin'ina wangu wamadrums aitwa David Chifire akambofamba naye. Vana sazita vangu Paul Matavire taisangana kakawanda. Tisangana na Paul Matavire sazita vangu vane chikwata chavo the hit machine, iniwo ndine chikwata changu the music pushers. Tichipedzira kusangana kwa checheche na sazita vangu Paul Matavire. Saka ndinofara zvikuru tapinda mustudio ndichikumbira kuti dai vatsigiri matitsigira sokutsigirwa kwatinoitwa nevanotibatsira uye vamwe vacho vachibatsira vana vangu kuti tisumukire inini nechikwata changu zviwe zvedu zvakanaka. Inini ndobva ndinonzi Macheka Musiso Luga ndobva parumwanda pachipinda. Ndinonzi Taxon ndinobva kuzaka kwachida kwana anonzi anokuimba kuzaka kwana Nox mwoya mutsvuku yanemavhudzi akafa system tazvida system tazvida Tornado Power pachipinda pazaka. Big up Amos Chifire ndinotenda. Saya uyo Chifire uyo only one black person dreams in English. Hands birds with the same plumage perambulate in the same proximity. And the ingenuity guy.